Moses, I mean, my son is Moses, and I'm going to the person next to you. I'm going to go to Spanish transport data set organizer to do it up Saka as Takano Gara in Abuja. So, I told you, 20 are next to you. So, no people. it's a different thing. I tried to go. So I'm not going to buy and die is 40. I'm not going to be fun. Saka this I'm coming. I put that to work on me, we are trying to get up what Saka, you like to get up to you, last time Kakawaya. I was asked to Yahoo. You should have Yahoo. Saka, I am doing my post to you. Monomoji, Monomasi, our basis. Mambo gara gara matiazi ari kumirira motikari. Ndo paitomirira pao. Mota isiteko atori. Mota dzinosvika kwavo. Vane yavo yavanofamba nayo inovatora. Saka saka mavachagira. Saka tasiya tatsvaga manje. Munhu uyo yani youth communication yacho down hakuna network. Tichabata noti zvazofamba sei hapana wanda kubata. Asi matrix vaya muri kutamba. Ndikahambe kuenere mushando kuti tinazozoti aziye ku. Nyaya iri panapa ndiyazi. Ndeyakuka iwo. Ndeyamuni yogezwe zita. Yogezwe zita. Saka ndi Moses nani? Vani. Uyu ndiye Brown Moses. Handikavakaoneka mombe. Saka mombe iri. Amusoro shangamiri. Kufuka pakatongwa nyaya yakatonga panapa. Yakatonga ichi. Sister taitaura kuti baba edu aitaura kuti mukomana wahasiri kuti mukati ndaimo dzosere minda unokadini makamatorera mundatikakusasa asi chokwadi chekuti ngokwaziunaka zisati tane chokwadi Unochidi. suda kuti tizisane Chokwadi chiripo imwe barai ana enyu. Muite chokwadi nawo. Musadoite chokwadi chaana. Ndo zvinomutaisa kubara izvozvo. Ngekuda kutsvake chokwadi zvaamwana. Baba ake uyu akasiya akutoresa birth certificate nechitupa zvese. Ndiwo imwe Murumborwe. murumbonei. saka tochiona taakutese kuti Imwe baba yenyu hamunoziva zviri kuitika akomana enyu hamuzivi chinozi mhosva. Baba yenyu kuti riri tsotsi tototi rari tsotsi. Rauya kwemuri karichitaura kuti hasi wekwani wekwazimuni achimutora ngeseri kuenda naye kubhediseni registration komunyoresa bhedi kusvika komutora haupuwi chitupa usina chitupa chababako. Unozviziva here? Ndati unozviziva here kuti haupuwi chitupa usina chababako. Handizviri iwe une chitupa here wakachitora sei usina chababako? Saka baba acho akafa achinotoro kuti mwana wangu ngewekuhura hatina nyaya nawo. Imwimwe mwasara muchizvitaura imwe musina purufu ndimwe ane nyaya imwe. Saka ndiri kumusunga uri kufanira kuti ubhadhare mombe iwewe muripo
mutsipa uyu kuti mwana wehuri zvipuruvewo ipo baba wakagara kuti haasiri mwana wekudzinza pruva dare riri muno taana tinase mugabe muno chiburisa chitipe mari zavo zakanopuruva kana poonoda kuti mwakasiyana apa newo iwo watonozivasoturizimundero iwo baba ako anga asikabari baba ako anga asikabari aibarirwa anga amwarume zaswaiwe akabarwa saka iwo uri mwana wehuri wokudikei sauri mai kwakazohure panawe asingahura baba ako anga asikatobari bavozi vamweni mwese mwaipera ubarirwayo waiurutaro uyu kuti haasi babangu akararana mai angu musataura zvozvizvo ukora ndosaka tiri kukubatai nemhosva ino musatora zvinhu zvii zvekunyepera imwe maona unyepera baba akafa kuti ndo zvaaitaura asi ariwo akasiya atoresa uibheti nechitupa iwewe uri ugare piwo vako uyu uri ugare piwo baba iye ari mwana wehuri imwemwe musi unotogara pamusha imwemwe ndimwe waakatora zozoti ayanaeuyu ngazitoya tibarabwe ndiye mwana wangu udomboti chiyo uri mwana wauye aya atori baba ako ngapi zako ndimuparidzi saka uroda kuti imbotauraparidza tisi inini mafungire ndaita hatitoda zvinofungahatidumpedze nguva nanhu anofunga kuti ndo zvaakusumisa zvokufunga taure nyaya inoenderana nepetiri pekutaura kuti uyu mwana wepamusha babacho akabva atoti mwese imwimwi bvai uyu ndiye unosara pano nechitupa nebhesidiike imwi mwasara mwaiposwa kwemunhu mwakobvayo muchiwe kutoti uyu haasi wemumba mwedu iye une mapepa atorwa iwo chitupa chako nechitupa china uyu zvasiyana zvakazvizinira zvese zvakanyambozvizinira saka ngekuchifunga kuti chako iwowo chinodarike cheu mukomana unazoziva kunamba maauri waikwanisa kuuya nawo aratidzowi babazi azvito ari kuti haasiwo babaauri saka uruziva kunamba maauri babacho auri kwaari unouziva baba enyu akasiya amuratidza baba akeyo saka unouya nawo babacho na mai acho mai enyu ari huri riri tayana muno matiti mahure pa ana aninginare hakuna hanzva dziri dzamai ana sekuru ndo emunoda kuuya nawo ana sekuru mwataurira kuti murume baba emwana uyu ngeku muchitaurira ana sekuru haikona kutaurira isusu saka isusu zvetaakuita tipe mazita aana sekuru iwewe tode mamira sakaura ba iwo ndinokubatsira mira iwo hanzvadzi dzama yako dziriyo keo tuda mazita acho iwo ndodo kuataurira iwe wobva wayana baba namuparidzi mburi tu ndobva ndakubatsirai kubvise uyu manje pamusha zvese ndobva ndamupa iwewe wobva wapa uyu una baba ake wochitaurira ana sekuru kuti toasunga ana sekuru ndo mahuri akahura ari mumusha mwazi munhu akabari mwanawo tobva taasunga tobva tapedze nyaya yacho muno uchitaurira ana sekuru kuti muri mahure ino makahura muri mumusha mwedu baba yedu asati afa akasiya atitaurira zvese wobva wachitaura uyu wobva wauya nababa ake iwewe baba ako ari kuuya mira ari kuuya nauyu auyu acho iwo ndo chapore baba ake ndovatati wobva wataurira ana sekuru acho makahura ana sekuru mukabara mwanawo toasunga
ngichihuri vanasekuru iwo ndo chataura zvodoripa iwo ndiwe wazimunda tochisungana sekuru mahura kuti mwakavhura muri mwazimunda wobva waripirwa utinatse kuite zimunda racho ukatadzawo zvipuruva tozekusamona isusu sedauya konyepera dare ungangoma ukatadzawo zvipuruva zviro zvomuchazotaurira anhu ese zvinyora pasi saka uri kuuyera babakika saka ini yairi mudare ine wewe usaite zvozvo munokoyana baba akeka inini noona kuti nyaya ika takamboya futi muno ndikatongwa anhu agara akatonyiswa kudhara anyiswa asarapa expense redu nekuripirani babangu andidira nhasi uno yako dzoka futi wechiti zvinokataura kuti matongere makaita imwe asi kugutsikana nawo dziri kuanetsa ngezekuti badzi taabata pakuti umwe wacho hapana waifanira kudai wanga wauya nemombe saka iye uri kutaura kuti no iwo saka uri kuti matongere takaita iwo hauna kugutsikana nawo uda kuyana babazi taure zvekuti isusu makataura kuti makamutorere munda ndamudzosera asi zvekutaurirana zvekuti uyu tazoti takamushaishira ngokwazimundaka hatina kusvika papoindi takasvika tinawo maminetsi muno iwe mira uzvaivona waya makafembuka ba muno muiwe bvapa maminetsi ari panapa akanyorwa musi wa4 January complainant Douglas Zimunda issue being that Muparidzi Zimunda and Ani Brian Zimunda have tarnished my image and all costs incurred and for defamation of character, costs incurred, court fees and transport, to pay 2 Mombes, 1 Mombe each for defamation, village head Moses Zimunda to also appear in court on 18 January. Maminese takanyora manapa tikawirirana kuti unobhadhara mombe for you. So is it that you the Zilipano Maminita? I have a man who not inonzi consensus manje ndenonzi consensus imi makatoa buskonda dare madedzwa udare aya akade zamani serakaenda kudzaka kwachide kudaidza aya saka Moses Munda ndiye akavhare dare kuna aya kuti dzokani Samoni ndozaka vakasunga Moses Munda kuti vakadzosereshi Samoni umweni ndiyo ine mhosva yaMoses Munda asina kudini usina kuuya aya mhosva yavo yagara yakatongwa kare nditi akudobvisa expense ravo rakadza vakaita nekumaitresa uyo urudo kuti ndiwani utaure uriwe muri kupedzerwe nguva mambonangizere misoro nevambotima zati so 1 kuti 1 2 1 3 apa mbotarisai misoro yavo misoro yedu misoro yavo yakatofana namhanda dzese dzakatangira usapinde mune dzimwe zvisiri zvakoba aisimbori levo ungamoda yako uda kuzvipana aisiri nyaya yako waingomira kunze osiyana asi nyaya takatoita saka ndinondomiroko wauti apinywa ndiani apfiwa ndiro wauti apinywa apa ndiani saka musandiwochenge aiwa mbomira iwe mbotaura unombotiwo inini ndakandine rekutika anhu aya sezvo nyaya iri kunetsa ngaende kuma-DNA urutaurirani ndozvendandingatiende kuma-DNA takandodaro munoita se-DNA babacho aripo iwe mira iwo ndodoitise DNA toita tese iwo amira iwe izwe baba
akabara uyu neuyu ndiani wakuyo ndibaba mkuru ndibaba mkuru ndibaba aya ndo baba akwa bambo mkuru akwe iwewe ndio akararana maikuru ako mukadzi wawo maikuru awo wakaenda kosiya mwana wawo vasina kuita DNA iwo ndo raudi kuti richiitwa kati DNA uda kuitira baba mukuru ako akasiya anyora chitupa nevhezi iwe tiri kunetsa chinyi mate ani pa DNA udoshandisa ani iwowe dambudziko rako iwewe mira izwa alright izwa zvimwe zviroka usakambira gavanoda mutsiba baba mukuru ako iwewe ko kana akapuwa mari nechikomba chababa uyu akaripirana nyaya dzavo akapedzerana akatori mwana wehuri iwo obva amupe chitupa nepe ndozodogadzirisa iwo wanopenga kuda kufambira nyaya baba mukuru kuti mwana wakabara hate iwewe wakagara ipo iwo baba acho akasiya zvakadaro urudo kuzvifushunura muda kochera vantu because panoshandiswa mari yababa ake iwawo unoziva kuti iwo mwana wababa mukuru wako waunyazoziva ndiani ndiye waunonengeza ndo iwo baba ako mira ndimbo iwe mfana mira uzo aya ndi baba ako aya ndi baba ako mwana wani Zimunda ko aya mira saka iwewe unoziva kuti mwana wa Zimundo endesa uyu DNA iwe ndaitozviita ini ndaikuti zvaitike pana babangu ndi babangu aziti iwewe hausioni ini ndaitozviita ini ndoita hangu una DNA ere iwe una DNA ere ngazvitwe daira sakana una DNA waida zvarini tongoti ngozwa panapa tizoiswa zvarini inini kana nhasi bhozi ndiri kuenda kuharare mangwana ndogadzira mari yacho 2.5 ndokupa free transport totobva ndomuendesa nemotika yangu inini saka uya amba uya inani motuya nemadhu zvese moenda pagwara baba yacho muchaenda kamaro yacho yabamba mukuru cross examination tendai mova nasabu wobva waenda kuti mani polisi mopuha tsamba yeexhumation bcause pachacherwa guwa tinda iwowo ere makodo ababa acho panapa ndondiperekedza kuharari nyaya iyi akusi kutanga kutombo nyaya yakatomba yakapera kare handiti anhu aya kudzokera kunyaya kumashuisikova iwo tinoda muri kuita process uyu acheresa makuwa nei pakabuda kuti uyu haasiri mwana wenyu mapedza iwo tozomudzosera mombe yako vati kunoku nemhosva yemombe gara pasi ndatsawa gara pasi ndati mombe izvi musi wahwari mira tipedze uyu mira uchataura izwa yo hazvine dzimba mombe isusu iyo kuti wazozvipruvha uyu ka hazvichapuruvhirwi mudare rinei inini ndatopedza mudare muno munoenda kwamumusha kana kwangorima monovhurisa nyaya yeDNA ikupi ikoko mari dzavo dzachabuda ikoko akazobuda achitaura kuti iwewe ndiwe Zimunda chaiye iwewe uyo haasi bo ndopedzinozogare dare rekukudzosera mombe yaunenge wabhadhara ende uyu haasi anoidzosa ndini ndokupe mombe yangu ndokupa dziri 3 wazwa mauya nemari dzavo dzekuti uyu ibongo ndovanda kudzosera mombe nhatu dzangu uyu musamubvunza ba ndini ndokudzosera ini but iwo musi wahwaniunza mombe ukareka mira iwe hausauri ndichitaura
iwo musi wa 1 unounza mombe ukatadza kuuya nemombe musi wa 1 takuita handover kuchipinge kuchimanimani chimanimani chipinge poita kana zvandorambisisa zvanetsa process yacho mandikisa mwazoya nemaresults ekuti uyu hachi mwana totangira ipapo but izvozvizvi uyu wakauya kokumangarira ekuti mwakandipuma kuti nandisi musi kuzviproof iyo zvizvi nhasi une umbowo here wekuti uyu haisi munin'ina wako unawo here ngati une ani woruti ngati ana iwe mira ndikubvunze mira iwo autaurichitaura mira iwewe onanyarara usaende tumagiraji pamuno mhandisi akati baba yanyu ahurirwa ndati ukazi kumaintenensi wo mwana uyu ngewako asiri wako zvinozoenda ikwi zvinozi kudini ukasvika iwo mukadzi wokuti baba yemwana ngoyu iwo uchizota woti baba yemwana kukoti zvinozviita isei panyaya maintenance inozii maintenance inozibhadhara kusvika mari dzavo sedna adini abuda then mari dzese dzawakabhadhara ndokudi odzosererwa unozonyora mai yacho osungwa mari yako yodzoserwa neinterest yekuti wanga wakachembebva neni saka ndataura kuti nyaya baba ako akafariri saka muda kuzviita se munofanira kunga muchiziva ane makore mangani avo approximately iyo baba mukuru wako akafariri ungatoite madofodofo kai mwari utaure chirungu iyo akafariri kubaba 2009 this is uyo angazivi kuti baba angu nini handiti nababa ake ndimukomana munini handiti wendobarwa naye mundani mumwe ndimuparidzinda kana mukanakisa uyu wakabatwa panyaya yekuti pamunda akataura senyaya kuti iwo wose mwana wababa wazimunda bayioma uyu ndosaka kuchende kondidini kuchopange munda ora ndichizwa iyo takaipedza ndakatoti kanisa kana kulenze ndakatoisvitsa makopisi kuti uyu ndiwe muridzi wemunda iyo yakapera iwo yako iyo yedifamation ndoye tiri kutaura kuti iyei uyu iwo dambudziko rako handisi kuona perurumbonya yekuonesa because uyu utobuda atore different person from you all together tsoro dzaitoita munin'ina ou mukoma wababa ako ka hadzinei nemwi baimwe munhu akatoita iwo hazvitoshamisi kuti panana ako ka amwe airi acho haazitori anofu ako iwe bhosi akazi andohura haarekereba especially kana wakapusa saka it depends nekuti mukoma anyu acho iwako anga akangwara here baba uyu akawanda atori muno mananasawo izvo hazvitoshamisewo kuti kutoti kwedu zvitorochi akadzi anopima brain akakona kuti uri bhari yaiwe munotooneka kuti hana zimunda that's muri kutambwa education but what I'm saying is uyu wakashayika 2009 this is 2026 we are talking of almost 16-17 years ago hamuzi kudoita DNA pa 17 years worse off asati atofa iwo acho haana kudoita DNA and akusiya mwana wehure pamba imwimwe muri kuti tiso anaipo pamwapero postwa baba yanyu akaenda kuti iwoendapo uyu mwana wehure kwamuti garapo ndiyo mwaudoitire DNA 17 years down the line endai moita DNA panobuda mari dzavo sedNA tozokudzoserai mombe dzendiri kukutonga inazo ukandoregera kuuya nemari yacho musi wa 1 kana kuuya nemombe yacho musi wa 1 I'm handing you over ndaita handover handichadhiri newe unenge wakudhira nemapurisa uchaibvisa iwewe chiendai iyo zvizvoendai mofambira nyaya yekuchera gwara bambo ngurenyone moita zvese mwapedza moenda kuna tinashe mugabe kuharare moita iyo madna acharuzarurwa ma9 months 12 months asati abuda maresults saka maresults anyu achatobuda after elections moti zvodzoka imwi motaura nyaya dzenyu chibuda imweni asi mombe ngaiuye musi wa 1 ndiregera
mare pang'ombe 300 andinge ndio zvetakandora ing'ombe mbiri iye ng'ombe brown paridzi ng'ombe ndo zviri muno expenses yangu yandakaona ini 162 ari yapo mwakanyora apo plus 162 makanyora ezuva rove koti amuzunga kwakaisapo nanhasi kuuya kwataita imwe cost ye 2 days kuti last week yasikazi kuuya kwahamba kwedu iyo zviti tahamba uya pano ukwire motobhaki kubve kwedu iyo kusvika apo amakakasemozviziya pondo dzakudzoka futi pondo $4 saka $4 $8 tiri yari kuuya mangwanani nhasi $8 pemauya 16 saka plus 16 aizwa iwo mauya mangwana wazwa nyaya yatautaura mukomana kutanga wetaita nyaya yake watiti chabhadhara $700 yauya mamuripo wakanyengedzwa nehure rake so kuzendotaura kuti uyo sisako ndo akauraya murume wangu wakafaini saka sisangu ndinofunga kuti ndo akadini akauraya vadina handisudawo zvitaura ba iwo chikomba changu taura kuti kuna sisangu ndimwe akauraya mukadzi murume webhebhi rangu vadhafanisa zvomakaita izvi zvokuti mamwe tumasupa pautaure zviro zvisina unozvimirira iyo zvimuromo wemuri kutaura nhasi wekuti uibonga hasi mwana wedu munhu wakazvitaura wacho kuti akazvitaura wakatofa ndiye munhu waigona kuzvipurufa but mumwe mwakaenda koikabira bhiti yacho kwako utaura uyu kuti hasi mwana wedu izvozvo takuchichitokupai order but hatimiri kukutongai bhoza musati maane maresults endai moita DNA ndauchitonyora mira ndo zvimwe zvetichakusungai nazvo izvozvo izvozvo zvemuri kukumbira saka mazita ana sekuru mwapaisere mazita ana sekuru iwo ndo chaataurira ana mandezi acho kuti hanzaziyeati naro ndo egano ari tuba iwowe ndiwo wakabudisa muromo wekuti uyu mwana wehura handi mwana wedu uruda uchitaurira ana sekuru acho kuti hanzazi yenyu rariri huru wobva wachitopa mutongo wako iwowe wechihure chacho chounonatsoziya iwowe wobva wachitaura muno but iwo wati muruda iwo wakupinda munyaya zita ndiani ndiwo unoite DNA munodziziya here mira ndati taudesara kuti uda kuti uite DNA iwo ndo maresults acho akarekera kuuya before end of this year tiri kusunga atodotanga kutowirirana paka zvakanasa wati unoda DNA ndati rini tichitonyora apa hapanombotaurwa DNA iwo ndo wati chendinini ndondofundira kuti kachitaura totaura zvakadzikama because ini ndikazokuti chimirai orit shefu chizwai tatataura nyaya yedu yetatapedza imimi tazozwa mwataura nyaya yeDNA matitodi nayo imimi takafawa zita ndiani toda kuzozwa maresults kubva kwamuri imimi mukazotadza kuzoita sedatoita kusunga uri kuomberesa mambo iwewe unoshuwa mfana iwe kaiwe usadaubapo upa kutanga ndati dai kuri kuti ari baba angu inini azwara uruda DNA ndo zvendaita kuti yati uruda kuti tiite DNA reapa tichinyora mubhuku muno kuti ndo zvouruda kuti uite bcause hapana munhu akambozvitaura ndiwe toita DNA uruda kuita DNA ikaiwo tizvinyore Habisi inoregera ndio ambao jizida tamboti tiregere tamboti rozida. Urudi tiregere tamboti kuzida here. Otaura mparizi wa sana. Iwe uya anonzi anizita rako. Love Muslim. Nyora zita rake sekretary.
kuendesa mambo yo hazipfawai ndatini ndinokona kungozwe zviro tapfawa wakuzopa futi waomberwa nemambo iwo taomberera kuti shefu sori tadzinga chititaurira kuti munotanga sei tinyore kuzoitira tomubvunza kuti tisazokudaidza tooda mari zauti ukazotadza kuti patisakuita dna yacho isusu wewo usataure zviro zvaunozwa mumakombi nemabhawa nemumapublic toilet nekufunga kuti unoya muno uri mwana mudoko stere nyaya yerutaurwa nayo nezvayo panapa ka ngeyevanhu vakuru anohari baba mukuru anokurira baba ako iwe ndo orude kuti uone tsoro dzavo dzaakasiya atamba 2009 iwewo ndo dzorude ukadzirisa iwe Wakabereka lini? une mugadziri iwe 93 une mugadziri une mwana wako toda dna tanga uite dna yemwana wako kwete kuenda kupindaana banguru wako wamboziva kuti woona kuti amboziva kuti ngewako unobara iwo ana zimuda matobuda panapa kuti amubariba munoba wati baba yemwana wandiani iwewe wati unomuzeuro zvani baba yemwana ndiye wakaperonyeka kwese kunaramai vacho kwese utoritinoonetsana iwo ana zimunda imwimwe mwatobuda pikicha iri panapa kuti mwese hamutobariba tinonetsana chinjai zvituma mutonyoro kuti tinonetsana mwese mafananiro akaita mhanza yako neya uyu zvekutaura mwese murana tinonetsana mwese muritu newewe nekamwana kako kacho kauri wakabara kacho kauri kunyeperwa nditinonetsana wakafairika handuriyo muri kungoti wakazorora taura zvozvina ndati musi wa1 baba mombe ukatadza unaine $300 uyu mwana wamuparidzi ikatadza muparidzi wacho warovha tirutonyora panapa ndivho imwe musi wa1 ine mubva musi wa1 handitauri nezimba mwada kuuya uyai kana mwada kuregera regerai dare hariregeri ufamba ngoti mwarovha ini tondonyora malc form 2 todzikisawo chimani iwo anozotangira asi yaenda uko kuno haichatsonga ende kuno kumusasazouya yakoperera mandikisi ndichanyora futi nezvendichanyora ipo papo maererano nezvemuri kuita ndinonyora makomenzi padzasi pacho ndonga ndaenda kunamedza zvito vacho konatsekukohomedzesa next time musazoende kujaira kupinda mudzimba dzamwani muchigadzirisa misha yeanhu akafa imwe yenyu yacho iri upside down udo kusupikira nyaya yekuti kuti mwana wekwababa mukuru mukoma ababa iwo haura uri kumbopinda kouri utsvage baba akoyo nababa uyu mwakatosiyana ururwei chounyasorwa chi iwo utorwa mwana handiana baba handi baba uri kupinda papi iwe musi wa1 uri kuya jesi uyu ari kutwa samoni kakase uyu musi wa1 ari kuya unotaura zvekuemberesa mambo yokudzikamisa mambo mudare muno iwewe musi wa1 ari unono musamoni auyo iye ukuda kuno kuti hazi muchitaura neni natsaudzikama so ndokuti ndinatsekutaura so yamuzizimunda vasina kuya mozizimunda uya anhu aya ndosamwazwa babangu chiti anhu adonase kuripisa mozizimunda uno ari kumwe nani naakomana ari ye mambo okutongeshi baba yedu isu mambo mukuru yedu ndio nsabhuku futi okudini okutonga saka aya ndio ananga ari kudzi ndio dziso rachani ramambo ati ndio ananga ikamba chini saka ndio saka akavhari samwari akavhari ndio saka asina kuya umwe kunyepa kwa motika anosvika pamhatso akusviki motika pamhatso mvura ikusvika ino zvititi kwangu tambwa nomvura udai zvezvitaurwa panapa zvese kunyepa izvi saka muri kunyepera dare motokari yamaida kuti isvike maida kuti isvike pambasei yaida kusvika sei motokari inzwa zveyo uyu unomuziya here unomuziya kumba kunogara muparidzi anokuziya totogara pese kumaraini saka zvaari kutaura ari kunyepa zvekuti taugana iseoni zvekuti kumba hakusviki motikari mvura yakawanda yakati kuti kunotadza kusvike motikari hazviiti hanzi uri kunyepa mvura inosvika motika dzinosvika dzichapanda nemvura usina mvura izvozvi izvi hakuna motika inosvika kana mdudu chai hakuna hausviki
Musotoka kama ngechekecha. uri kudare kuti motikari chakapike iende yoone mvura iri kuti inoambuka uziadada uyu watopa samoni ndichadhirada dzungu rake rinopera bambo on the first munotounza mari yemombe kana kuti mombe yacho kuti mwandotadza bho nani mwanzo paridzi iwo ndiwe mwana wacho wamuparidzi wotaura babako mwandotadza rekerai handisi uchadoramba toni dzimwe nyaya imwimwe ndati mwandotadza zvetiruta ngoti hatisi kukumbirana kana kubatsirana tiri kutaura makakanganisira munhu akarwadziwa tikaiita nyaya yacho tikaona kuti munhu uyu haana mhosva yainayo imwimwe ndimwe maidomutorera zviro zvake asi mwakamutanisha image yekuti ibonga ndo zvaro kuti munondiripira mombe imwimwe on the 1st of February mukatadza kuunza tisandodaidzira iwo makakasi totonyora kuti default toitane macharges mairi edefault yacho neufeira kumhandara yacho apa unenge usina kufeira iyi tinonyora kuti refused ndichanyora inini ndakuenza pameja kuti you refused you said ndiwo haubhadhariba then ndochiendesa uko zvabva ndogomuchazopedzerana zvese zvonotaura nhasi unozotaura ikoko wati iwe tonopedza mufana unoatakei zvaangaitaura hazvimake sense mwana mudoko pavachamukwaisa haafani kupinire nyaya dziri kutaura atakai munhu tine samoni kuna akati vane dzungu rakadarika rakaakaota muno imimi musi wa1 muri kuuya ivi namuparidzi muchisangana ana sekuru imimi muchichitaurira ana sekuru iwo namuparidzi muchichitaurira ana sekuru babaunyura riri huri rakasiya rabara mwana uyu ndimwe ode kuti mubva mwataura futi nezvomuri doti ana sekuru acho adini akuripire iperere muno handinozoedzwa futi saka chiuyai iwewe unonge uine samoni rako iwo retiri kunyorapa rekondemu rekuuya uchichinyepa futi kuti waida kuti paitwe DNA waupedza wauti handichadi kuti itwe ndombe natsai kunditaurira zvendozwa kuti utonga rumba kunyurudzirwa necheya yangu iyo hauna necheya umba wako tapedza neni mambo ndaikumbire kuti panyaya yana sekuru andika nyorai pepa remunonyora imwe andika muwape ndokodaidzana ndikoshotunga ana sekuru wangu iwo ana sekuru tiri kutadaidza ega iwo ava kana vakaregera kuuya ana sekuru tinoataura kuti tine nyaya tamudaidzira yekuzi imwimwe mune hanzva dzenyu huri ndimwe akatambire mari yekurodze huri iwo unonge uripo tovatataura kuti sisei vakabara mwana uyu huri haasi wekwazimunda bavo akataura hacho ivo kana varegera kuuya tovatachitaura kuti ivo vava ndo vakataura vati tichichitaurira ana sekuru imwe ndii munozopedzerana naana sekuru apa kungodo zvibatidza kuti mukatidzane ikoko nechai muzoziya rekutaura nekugumira ana sekuru ndokuasapina ana sekuru anosapinwa ava vanenge vaine masamunza wetuto apa muno kuti kutova vanhu uya nyaya dzenzemombe nekubva mwauya bhodzi iwo urushaimukana wekutaurira sekuru kuti muri mahuri unode kuataurira muno uchibva wauya nababa auyuka uyu hazondozambisikomba chekumba kwavanhu hazi tinonetsana urodada auye futi atore aya ndo anotora tinonetsana aya ndo anondekotora tinonetsana hatimutori iyo ndo anotora tinonetsana aiwa hamutoriba tinonetsana tirutomusapini toda kumutaurira futi munomu tinonetsana iwo imwe kuti musinyaripo imwimga iye ndiye uchazonyorawo nyaya yekumusamonesa imwe tinomutaura kuti ana sekuru hanzvadzi yenyu rariri huri chikomba chacho charakabara nacho zimunda yese ndiye tinonetsana iwo tinonetsana ndoruza ana ese kwazimunda ngako iyo ndiwe iwo uri kutaura neni imwe munofanira kunga muripo mukasaya kuuya tichaiwedzera uyai muzoziya paugumira musipo imwimwe tichataura zvitwatura izvi kuti hazi mumwe ndimwe mwakamutiita zvese ana sekuru tobva takataura kuti maitambire mari yekuroorwa kuenza zvenyu muchiziva kuti muri urodzi huri ndiro rine mwana uri pano tudo
zvese imwe mukazovataura iwo tichafana kuataurira iwo atasiya amangarawo nyaya yekuti zvetataurirwa hatizvi toda kusamona yanyaya yenyu naana sekuru gore rino rinopera mutuya panapa ndataizwa iwo imbodira imboya kutanga haiuri kamwe bahona anhu ake urikuonipinda mira tisaita stedhunzi tinozonyora ngaimboya yemombe iyoyo tozoita yemakosti ndokunozobuda iyi iwo ukona kuti itori $16 varoti tenda yekuti iwewe wakavhura nemukadzi wake mukabara tinonyora pasabhina iro riro muchakangodhukurana isati yandomboya muchadhukurana ana sekuru tovataura kuti mwakarodza huri renyu rakati muchiita mutibare uyu togara taanyorera kuti ndo nyaya tiri kudira kuno iwo wotizvapedzera iwo unenge uri kuya yako necontempt iwo chenda tapedza munoita plan hakuna mwai kana tinonetsana riyo bhozi nyaya iri kudaro kaingeimuta bhozi inyaya iri kutobate mwana hakuna ana bamiri haana nini here tinonetsana ani ndiani wounotipesara toda kumudaidza bhozi iwo ndo chanatsotsanangura kaizvo todaidzana muparidzi nai iwo ari kuda kudaidzwa munin'ina watinonetsana waunoziva ndiani because ingozi hazvizvunaka vakubarisa mukadzi woumwe munhu wochengeterwa mwana wako iwo hawa zvizvu tunopagadzirisa imwe mwatonatsa maunze nyaya iyoyo kudai kuti tisunge ana tinonetsana ngechihure chavo icho saka ndiani mwacho toti zvitaura goti kuti mukoma wako akanga achibarisa mwana wacho kuda ana bamnini kuda ana baba patakaenda asi muri mudhuze saka panode mudanho futi wekowadaidzi kuwasabhuku umweni apa tinobatsira awa ndo wakahurirwa tinonetsana unofanira kuripira iyi munokanaubhatarwa kuti tinonetsana muchazotaura ana sekuru achada kukuripai tinonetsana achada kukuripai saka usati hakoburitsa mari iri kuita next weekend ana sekuru anoripa harekeri because andozeora riri huri unoumbowoka iwo nemwana wako muchava netene yekwana sekuru toabata tinonetsana munoumbowo futi dna munamwana tobata futi tinonetsana mumuripisa futi chiita izvozvo asi tiude mombe yauyo musati mwaya nemari zavo mari zavo dzenyu auya ndati pamusoro changamini akumbira kuti kana kuri kuti tinozoripa zvinokutaura izvozvo hatisaisikwanise kuzozviramba asi tatanga tapuruva munotanga uripa mozopuruva iwo hautori muno hauna dare baiwo hauda kutoti hautauri ndichitaura hauna dare saka chii hauna dare saka chii taura mambo wati hauna dare saka chii wati hauna dare saka chii ndaifungidzira kuti dare rinotanga rapuruva isusu dare ropuruve kuti chii uda kuti didi uda dare ripuruve uda kuti kuti didi uda dare ripuruve kuti kudii ndofunga muno mune nyaya dzaitaurwa dzekuti anhu airoyana aidai aiwa ndati uda kuti iyo dare ripuruve kuti chii zvapuruva kaya tiri wiri kupuruva kuti kudii kuti zvetiri kutaura kunyepa iri kana kuti chokwadi uda kuti dare ripuruve kuti kudii iyoyo kana hamusi munofanira kupuruva here idare here rokwana kupuruva kwandini handiti mukutitonga
muchiti isusu takapare mhosva yekukomera kuti haasi saka hamuna kupara mhosva ayo tiri kuchitika ere inzwazve munotaura boshe saka hamuna kupara mhosva saka hamuna kupara mhosva here isusu hatisi kuziva kuti takapare mhosva tiri imhosva iyoyo yamakatopara kusai kuziva haisi nyaya yekuti mugona kuzvidzivirira nekuti hauziba imhosva yamakapara nekuti dare rati tipei proof of evidence yekuti uyu haasi mwana wazimunda chichowapa kudare iwewe chinopa umbo kudare kuti uyu mwana uyu haasi wekwazimunda taane almost 1 hour or so tichiti tipe evidence chicho watipa watipa here evidence apanda hongu nakweti watipa here aiwa inzwazve ndati watipa here evidence inzwa pinduro zvendiri kukubvunza iwe ndati watipa here evidence yacho muno mudare yekuti uyu haasi mwana wakwazimunda panoda hungu nakweti ndakupai kana kuti watipa hatidi kudetsera nheko sendoya nen'anga takandiri nini munonga muchiti mwakatengerana tikadii tikatsvaga ndiri inini kuya nen'anga munomuka ere nhatu n'anga dzakutaura ngadziuye dzakutaura nadzo dzangu dzunde dzako dzinotaure zvoruda idzidzi dziuya nadzo ndodzetinoda isusu hatisi udawo dzedu mabhodzi dzedu dzinozotokurasisa uya nedzakoyo dzinotaure zvoruda ndadidi dzangu bai ndode aiwa ngai uya nemombe musi wahwaneyo simukai mwende